The move iri kuitwa nevanhu vaivamoza veWomen's League yamunoziva kuti aiwa they are advocating or they are pushing for a female vice president yasvorwa. Panapa vakauya kukaona kuti aiwa this move panapa rinenge riri supported nevakomana vekumusoro vachiti aiwa panapa ED has come to his downfall, zvachizodhakwa zvachizoendwa. Zanapenda mashoko vanhu vari vachibvunza chiti kuvari kuzviitira vadi kungo advocate zvavo kuti angoita president, vanenge vakuda kuzosatiraina VP chwenga. Sanapenda mashoko amudanyiko panapa nevakomana macritics with the ruling party or subscribe or like or not the bell kuti pinda pahendo pamajara jaro samira chiti why was ZANU-PF Women's League is pushing for a female VP to enforce diversity in the presidium. ED Mnangagwa is set to formally accept to be forced to accept to stay in power beyond 2028 next month, like they did with Malava. ZANU-PF lawyers have started the group work. Panapa atimbodumbutora zvakaona toda kuona maresponses anoita kune vanhu. Panapa vachikomenta that picture ramuri kuona let the female VP wavari kuda. Panapa as a strategy yavari kuona kuti they want to sideline Constantino. Panapa vanonyora chiti for a good payout Douglas will be involved in the mix, I can tell this. Mwana nyora achiti why do some Zimbabwean women especially the ones in ZANU-PF easily manipulable? Vamwana vatopinda kutora mashoko ekuti ndiko kupera kwa ED akuzvinyunza ungrateful. Mwana achara chiti ED will exalt himself highly before the big humiliating and embarrassing and happens to him. He will climb so high so that the fall will be thunderous. Dictators go the same way. Let the exaltation continue for everyone to see the great fall. His time is nigh. Ndo mashoko anobuda toka vanhu vachiva panapo vachisora vachiti aiwa this move ravari kuita iri rekupusha for a female VP aiwa ndo richazonyatso kuvadonedza. Vakomana ava aringotaura mashoko ekuti aiwa ngavangostika to the constitution kana kune zvavakambowirirana ipapo zvinhu zvinongoflowa smoothly, but vakada kuzopinzako vakuti vana pushing for a female VP as a strategy to extend their power beyond 2028 aiwa izvi ndo zvinyanyasa kuti kudonha kwavo kuva thunderous. Tudze mafungiro enyu motudii pamusoro pechitiko ichi pinda kumesection medu, subscribe or like, turn on the